Mabuja madoka chere tauya anodzawo dzanyasi zuva rechitatu mwedzi waChiwabvu, zuva rinorangarirwa pasi rese kuti izuva raanakadzitape kuti wanofanira kubvumiwa kutepfenyura waribe kusungikana, rinonzi pachirungu World Press Freedom Day. Toramba tichizvitenda izvi kuti tinoramba tichirangarirwawo patinoita basa redu rino. Tiringe munhau dzanyasi. Nyasi kwahwadza idi kwaburika nyaya inohwadza kureketa kuno kwai kurambana kwaBona naSimba murume wache kwaita kutanika pachena kutoti wakuru onyikawo wanoita kuita kupfatsura idi wachikuwana kudya wegani hwii kupa vamwe vese. Kureketa kuno chanyanya kuhwadza ipapa kutoreketa kuti kwai iwo wairiwa wanodzimba kana kuti nzvimbo dzavanofanira kunge vachiwakawo madira awo Georgina dziridzo mari inoita mamirioni okuAmerica 40 pabodzi wani mapurazi 20 noribodzi warewairi basi. Imi ndipo munotoona kutoti kubatiwa usu zvedu kwatinenge tichiitiwa kuti kwai purazi ribodzi pamunhu mubodzi. Izvezvi mukareona vanhu kuita kumanikidzana iko vari kuita munzvimbo dzokumaruwadzi wachibva waita kusaya kana pokuusira ng'ombe nokudidi awo vanhu mapurazi asingaperi kuverengeka pakaita kuoma chaiko. Kwai mapurazi awoya ano mahekita anosvika zviuru 23 nomazana 600 chaiwo 23,600 hectares. Mabiya angu pakaita kunyangariwa, asi zvakandodano wamunangarwa wakaita kupeta kairi ivhiro riri wachiripa zvawo wokunyika yeBelarus isu wene weZimbabwe. Kwai paribe chedu pakaita kuoma chaiko. Pokare kwai vanodzi motika naSimba chikorewa vanodzi motika dzinosvika 19 17 pachirungu, asi dzese dzakadando dzikabatanidziwa mari yadzo inopfuura milioni nomazana 3 ozviuru $1.3 million. Kwai zvese izvi zvakaboeka mumakore mapfumbamwe. Musenzero wawo wanga uri mutsvinidi. Rekai henyu tione kuti inopera sei iyoyi. Ticharamba takaisa dziso ikweyo. Imwe nyaya yahwadza pokare Sikhala. Kwai namutongi mucharehwa nazvo gofa abatiwa nomhosva iye Sikhala yokuti aribeku aida kudzirira kuti mutemo uri kugweta basa rawo zvakanaka. Ndipo munotoona kuti pakaita kuoma. Abva hanzi nekuti wambogara mujere mwedzi inopfuura 10 izvezvi taakushindokuti wobhadhara mari yokuAmerica madhora 600 kana watadza kuibhadhara wobva wagara mujere mwedzi 6. Zvakaita kuoma chaizvo, asi tiri kuramba tichifara zvedu kuti taona nokumbwa paanga ari kureketa iye mudaremo anga ari kuratidza kuti aiwa chino simba rache nopfungwa dzache dziri panzvimbo ibodzi. Rekai tione kuti zvinosvika papi izvozvi. Bato rache roCCC raagotoreketa iro kuti riri kuhwadziwa fani nokusenzesiwa kuri kuita mutemo kuti uvhiringidze wanhu wanofanira kunge wariwo wanotoita kutoti zvinhu zvinakidze munyika. Rekai tione kuti zvichapera sei. Waribe kureketa kuti wachazodini kana kudini, ticharamba takandoringa ipapo. Tindori munyaya dzokusungana kwai akamboita gurukota Priscilla Kagonye kwai aburitsiwa mujeri kubva kuchikurubhi akanga atongerwa kugara mujeri mwedzi 18 mumwedzi wa10 wegore rapfuura. Rekai tione kuti chii chazoitika ipapa kuti agare mwedzi mishoma kudari asi achibva aburitsiwa. Kuno mumwe murayiridzi atihwadza kuti kwai agobhinya chemupwere ane makore 12 anga ari kufundzisa maeke. Imikaimi zvakaita kuoma chaizvo. Kwai ipapa paazobva apuwa makore okugara mujere 12 chaiwo. Rekai tione, tiri kutofunga kuti mashoma iwaya dai wangonopfira kana kubva wandocheka zvopera zvakadando, nekuti wanhu awa wasvinuba wanoita zvinhu zvakadandizvi tinozvidaba izvo.
Farai Maguhu weCenter for Natural Resource Governance agoreketa yeye kuti vanhu vanofanira kuita kungwarira wakomana nyika yedu inokona kusara yamakomba ari bechinhu nokutoti izvezvi zviri kuitika kumugodhi wobhindura lithium mabirwa iri kuita ikweyo masvinuba. Rekai tione kuti zvinombotekaira sei. Wakuru wehurumende wari becha wareketa nozvazvo kana kuti zviri kumbodini pariba ari kuziva kuti zvinenge zvichifamba sei. Rekai tirambe takaringa ipapa. Kwai kuno gurukota rokubhuriteni ragoreketa iro kuti Hubert Angelo achapuwa ruremekedzo rwakanyanya kana akaita mutsepwede panyaya yekutekaidziwa kwemari zvisiri pamutemo. Ticharamba takaringa kuti vanenge vachizviita sei nekuti ano pasipoti yawo saka vanotoita madiro acho jina naye pokare zviri bei kuti ano pasipoti tsvuku yomuno inopiwa vanhu vakaremekedziwa iya. Aiwa zvinenge zviri bei basa. Rekai tione kuti vachaipedza sei iyoyi. Tanyepiwa pokare kuti kwai kuno vamwe watsano wari kufungidziwa kuti ndo kuZimbabwe kwedu no kwai wangu wari kutyaira gonyeti ranga rikapinziwa kubva kuBedbridge rinofoja isingabvumiwe muSouth Africa yapinziwa pokare zvisiri pamutemo iriyo mamiliyoni 20 chaiwo omari yokuSouth Africa 20 million rand. Kwai watsaniwa wakandoti wachimisiwa nemapurisa bvowandoti chidzoka ndibereki. Zvakaita kuoma. Asi tiri kundoramba tichifara kuti mapurisa ekuSouth Africa wakakwanisa kubata foja iyi. Tichazoziva kuti wachaita sei pamberi kana zvaburika. Hurumende yedu kwai yati yabvumira vanhu kuti watengese chibahwe kana mapfunde kana rukweza kuzvitengesa kunze kwenyika. Kwai nyaya yekuti izvezvi wari kuziva kuti zvinenge zvakamira sei. Saka wari kuda kuti zvimbotanga zvakachengeteka wozoti kana zvinge zvaboeka kuti zvakaita zvakanaka wozobvumira hawo kuti zvitengesiwe kunze. Rekai tione ipapa kuti ndizvo chere kana kuti zvinenge zvakamira sei. Wanotengesa foja hwendo huno kwai wanota mari yokuAmerica inoita mamiliyoni 360 $367 million pachirungu. Tiri kuramba tichizvitenda izvi. Dai watokupfuurira mberi. Dzino chokuita nomutambo kwai wanotekaidza mutambo webhora woPSL wati wabvumira kuti kutengesiwe doro ikweyo kunotambiwa bhora nekuti kwai dorori kana zvimwe zvese zvinokona kuzokandiwa munhandaremo zviri kubvumiwa kuti zvitengesewe. Rekai tione kuti zvichambopera sei kana kuti vachazvinadzirisa sei tati taziva tori ngadziri kuitika ipo pasi rese. MuSouth Africa maunziwa mari itsva, mari yakanhadziwa kwai wari kuita kuti iingidzire kutekaira kuri kuita zvinhu pokare kutoti muisirwa wayakaita aiwa kwai yakanhadziwa zviri kuenderana nezviri kuitika pasi rese panyaya yekuita mari yakachengeteka. KuMalawi izvezvi kwai wari kunetseka nokusaika kwemafuta opeturu dzimotikari asi wari kutorwadziwa pokare kuti mutungamiri wavo wenyika ndiye atoita mumwe wavanhu wokutanda kuenda kuBritain koringa iye mambo Charles achigadziwa. Mudiro wachekutekaira mukuru wakaita kunyangariwa. Kugadziwa kuri kuita mugowera iwo osimuka nyasi 3 wotosvika 3 4 5 wakandogara hako gogogo wakagara dododo wakagara abe zvakaita kuoma. Idi kutongiwa nemapenzi chaiko. Nyika yoZambia mapurisa ayo ashamisa wazhinji wachienda kuungana kuumba kwaiye akamboita mutungamiri wenyika Edgar Lungu. Chagwa Lungu atovhundukawo nokusamisika kuti kohoko chii chiri kuitika nekuti anga ari bozvifungira. Hino kuti wari kufungira neiwa kumana iwawa nokuti zvisvinuba izvi dai wasiyana nazvo wasiya dzakadipfama kudando. KuRwanda kwaizvezvi wari kurwadziwa nonyaya yemvura.
mvura kwai yagona mazuva mairi apfuura iri bechisvinu iri kuita kukukura yakaita kuwanda zvokutoti wari kusaya zvokuita nayo. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichiita sei, nokuti wamwe wacho watotochema kuti yawaparadzira midziyo. Ticharamba tichiringa kuti inenge yakaita sei mvura iyi pakuenda kwemazuva pamwe. Nigeria iri kureketa kuti ino vanhu vayo vazhinji vachiri munyika yeSudan, kunyangwe dzimwe nyika dzakakona kuburitsa vamwe vanhu vese. Izvezvi kureketa kuno kwai nyaya iyoyi iri kuhwadza zvokutoti wari kusaya kuti woita sei. Wamwe wagona kuzokwanisa kuburika munyika yeSudan imo, wari kuramba wachindoreketa kuti wakomana mazariro akaita vanhu munyikamo wokunigeria ko matsvinuba. Hino kuti hurumende iyi iri kunyatsofungei, ticharamba takaringa. Kutanda nyasi watungamiri wenyika dzopasi rese hwakakokiwa naye mambo Charles kuti waone wamuone achitora mhiko dzache dzokuita mutungamiri wehurumende nonyika yeBritain, kwai watanda kusvika kuBritain. Ana Lazarus Chakwera ndo wamwe wacho watotanda kusvika. Pakaoma. Rekai tione kuti zvinenge zvimbotekaira sei mukutekaira kwemazuwako. Tinenge tichizokunyepai ipo zvinenge zviri kuitika iwo muzomugovera. Munyaya yegumisira yanyasi kwai Lionel Messi achasiya chikwata chache PSG chaari kutambira. Kwai ari kufungidzira iye kuti wachazvikona baa zvokuti wakone kugotsvaka vamwe vanhu kuti vamubatsire kuti chikwata chitambe zviri nani. Rekai tione kuti zvinombotekaira sei ipapa. Asi takadaro, musena wanyasi wagorongonda, ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.